Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadi. Tiripo ini ndinoti Robert. Matent. Inimonoza. Anzi Melissa. Melissa. Mava kupi anzazi Melissa. Ndakachitungisa. Chitungisa. Dambudziko raida kuti sangane pano rakamira sei. Ende rakatanga ri. Dambudziko raita kuti ndisvike panapa ndire kuti ndakamboya pano. Ndoba nditwa zvandakaitwa nasekuru. Ndobva ndanzi ndisarare nemunhu. Ndisati ndapedza mushanda ndapiwa nasekuru. Ndobva ndakanganwa, ndobva ndarara nemunhu. Ndarara nemunhu andakuzodzoka kunoku nezvanga ndanzidzoke nazvo nasekuru. Ndobva ndagara, ndobva ndaenda kumwe kwandakaenda. Ndobva ndapiwa mishonga dzandakapiwa. Ndapiwa mishonga dzobva ndanoshandisa. Ndashandisa kudaro andazoti ndapiwa mishonga dzei. Iwo vaiti ndangokupa mishonga asi kuti ndedzei. Ndobva ndagara. Saka ndinoti ndikaenda kubhawa kwandinoti ngokubasa kwangu. Kana ndisina meno zvandinongonzwa pamiri pangu kusvika saiti handina kana munhu wandinowana ndozvaita kuti ndisvike panapa. Sekuti kubhawa ndobasa rinoita kuti ndirarame ndidye kumba kwangu. Alright. Wati Melissa ndisi? Melissa. Pawakauya pekutanga kuna sekuru waitsvaga? Ndaitsvaga mushonga welaki. Welaki. Sekuru ndokukupa laki iri rekuti varume vauye kwauye. Vachibva vabhadhara pahombe. Handiti. Ndobva wanzi unoshandisa kwamazuva mangani? Ndakanzi ndongoshandisa 3 days chete. Ndobva ndakoniwa mhiko. 3 dzakarebesa? Hadzina kurebesa. But ndakakanganwa kuti ndine zvandinofanira kushandisa ndisati ndaita sei sandarara nemunhu. Ndobva ndarara nemunhu sandaita sei. Chii chakatanga kuitika? Chikatanga kuitika makasitoma akatanga kusauya. Tonoti ndatoa pama1 cause kuti ndirarame ndo zvandokwanisa ita sei kurarama nazvo. Ndobva ndadzokera ndobva ndatangongogarawo ndichingorarama zvinhu zvezvo kuti kunongouyiwa anatsaga vasina kana chavanotokupa. Ndobva ndagara ndafunga ndanzwa kuti kuna vamwe sekuru vari kumazowe. Pandikaenda handina chinhu chandakaona chaita sei chaifamba. Asi wakazowataurira dambudziko ravo kuti makasitoma angu haachauya? Ndakavataurira hazvina kumboita. Ndobva ndadzokera kumba ndabva ndati vakakupa mushonga vachiti ndiwe? Vakanditi ndiwe laki yokukwezva varume mutauya. Ndobva ndadzokera. Wakanoushandisa? Ndakatoshandisa. Ndadzokera ndabva ndati dhuu ndafunga sekuru. Ndikati gandzokera kupi? Sekuru ndouya pandaita nhasi pano sekuru. Iwo unazvifunga here kuti zvinhu zvangu hazvichamira mushe nekuti ndakapiwa mushonga welaki ndakaijamba? Handina kumbozvifunga kuti zviri kuitika imwe. Handina kutombozvisa mumusoro but chakazotanga kuuya mupfungwa ndechekuti rega ndidzokere kupi kwasekuru kwandakatanga kuenda. Ndovangakwanise kundiitira chi zvinhu zvangu izvi. Saka mazuva ano zvakamira sei kwauri? Zvakaoma. Kamambada. Zvamira mushe. Melissa, chakatanga kana kuti iwewe semudzimai kuti uzoti rega ndiite basa rekutengesa bonde ndirarame chii? Chakatanga kuitika ndechekuti baba vevana vangu vanga vafa. Ina vana vangani? Ndine vaviri. Vanga vafa. Ndakamboedzawo kushanda zvisingabude since ndine vana vanenge vada kuchengetwa. Ndisina kwekuvaisa ndirimirira. Ndobva ndatoona imwe shamwari yangu yandikuona iwewe ini ndorarama soso yandikudzidzise. Ndokutengesa bonde? Hanzi ini ndorarama ndichienda kubhawa yandikudzidzise. Tokonomira pachikona apa unoona vanhu vanenge vachingouya. Ndomutengera wazvikaita. Mari yakatanga kutoyambishana? Vanotobhadhara varoro? Tiri kubhadhara iro? Kare zvaibhadharike zvina sobhadhara. Hazvichabhadhara? Alright. Yakatinziona sekuru. Muzukuru ari kuti ini ndimakamuroyi. Ini ndingamuroyi. Hanzi ndakaya mamuri ndikatsvaga mushonga weraki. Ndibva ndachikora mhiko saka izvi zvasunga basa. Anochola yangu. Akachola kwakachola ikoko. Isusu achapola tiri right. Asi
munoona mukoma Robert notaura swafana nasunuka kana mchigadzisa motikari pamotikari wani mukata na makanika 10 auzoziwa kulukuenda nokulukufa saka auya kudoko tampa chekoka iye Melissa itsotsi iyi mwana ya inini mukoma Robert ndoda kukuudza vazhinji vazukuru vangu ndovaudza vakaona kuti nasi atisudanda kwachapola vanobva mzenga vakaenda nasu kwatasu obva mzenga ondi ndenda kwakanengo munhu wani nganga 10 opesera azoenda nganga dzemukitchen noti dzemukitchen adzibudikire pa TV saka nganga dzemukitchen uyu akaenda nganga yekumazowe ikabva mupazo akamupa glass rinotaura kuno mukuona mukoma Robert so aona isusu tinopa chaunga tobva tamuudza kuti kana waita chaunga ichi uchienda kubasa lako unoita so anditi so aenda manje kumagogodera vakushaya kukuisa zvinhu kumazowe kune vanhu anolombesa so akaona proof yokuti iye achapola ndofunga ndiwo chete akaitachi asi nini ndiotaura kuti aiwa miko yakakanganisa iyo iri kubuda kugirasi kwangu ndiye munhu akaendera wechikuru akati aiwa pamwe ndikaenda kuchichembere achapola vali easy so kunoku tinosunungura takati susu mwana uyu ane dzimu rakanaka rekuti kana akaenda kubhawa kana akagara pamusika kana kutengesa madomasi yaitengwa asi iye manje akazoti aiwa zvari kuindite zvekunonoka kwikiri vanoda kwiki vano muZimbabwe saka kwikwi ndiyo yakamhanyira kumazowe asi kumazowe paakaudziwa kuti iwewe ukanoita izvi neizvi haana kuziva anditi inini ndakamuudza kuti kana waita basa iri munoona mukoma Robert ndodza munhu 7 days 6 days saka wati andi ndanonoka anditi mushonga ndofunga manje so pa 3 days wakushanda shamwari dzake dzakawanda dzabva dzamudza kuti asi kana ngatiendei tikandorowa zvinhu manje zvinofunga zvinofamba muche chopu musikana akamhanyira akati pa 3 days unenge waita mushonga webonde nekumushonga wasikana wokuita wachakoka aumhanye anditi unoutedza musvika nguva yacho yakwana kuti zvinhu zviite akabva wanafanike hazvisi kuita beta timhanye kumazowe ndoko akanonyudza gejo iye ndiye anozviziva kuti akanyudza sei asi noti panapa ndikaona mushonga wari kuita nawo hauna kunaka so kuya kwaita aita zvakanaka bhoza aizopepuzoleurura kuti achapola ndakabata pasiripo asi iye kwaakabatira ikoko ndio kwaachadzokera futi isusu chiripo njekumusunungura because uyu musikana hacha asi kana nditi patime yaanoenda kunomira patouchline vasikana varume vari kupinda vai vari kumuona ari murume kana iye asiri kuziva ko paanolota iye ari mumba make anolota chii mukamubvunza tidzokere kwaari izo rekureurana sekuru wazataura sekuru achapola pawaenda kumazuva maenda kuneti tandi kunopiwa mushonga kuti zvifambire kubasa kwangu kwandinoenda uko saka ini paakandipa handizoti mushonga wayo wakandipa wanga uri kunditi zvifambe here kana kuti nekuti ini ndakarara ndinoona kuti andichiita bondi nemurume asi murume wachina ndisina zvakatamba kubva kumazuva kokutachilai vachiri kuhere vachikuti kutachilai nyeke zvino zvakati apa hakutorina kutoona kudzoka kudaika zvakatooma hakutorina kana unototoshiya zoti handina kugeza here kana kuti chii asi wadzatana sekuru kuti kana vakutachilaini vari kuona chi sendiri murume mushure mekunge waenda chi masowe zvasekuru zvaka zvanonoka pawakamutanga kuya zvasina kunonoka asi inini ndakanzi ndisarare nemunhu mazuva andatarirwa nasekuru asati ese akwana saka ini ndakandashora chi muku ndosati pandikubvunza kuti zvakanonoka here wanga wanonokerwe munhu anga ane mari mheni papaita mheni kwangoya munhu ane mari iri nani tobva ndazozvifunga leti sekuru ndazvaita ndikatarisa kwavari kutarisa uko vari kuona kuti iwewe une dzimu riri nani dzimu rinogona kuti urarame usingaiti zvekutengesa bondizvo wazvinzwa ndazvinzwa unoti chinapo ipapa kuti mbunzwa ipapa
ini ndinotongo kumbirawo kuna sekuru kuti sekuru vandibatsirawo dzimi rororo rinyatsouya ndibve paunhu hwekuenda kutouchline ndite mwana kwai kutengesa zvinhu ndotengesa zvepamusika ndibve patouchline. uku makanzi mushonga wekumazoe munoita sei? ndikanzi ndinogesa umwe wachina ndishinwa umwe wachina ndopfeka ndakubuda. waenda nevamwe akwati? tikaenda tiri 3. vamwe vavo vari kuti chii? munoziva kuti munhu haazokuudza chokwadi kuti zviri kufamba soso. vamwe vanenge vachingoitawo jema newadya handiti vanongoiti zvedu zviri bho zvedu zviri bho indikuona zvangu zvikutodzokera pasi kudzokera pazero chepo chiri pazero pamavhu. Meno sekuru ndaitokumbira kuti mundibatsirewo sekuru ndibatsirewo sekuru kuya pano kuda kubatsirwa. apa kuda kubatsirwa zvipi? toda kubatsirwa kuti vandibvise munyama wandikanoiswa kwandakaenda nekusaziva ndondoti vandibvise ndionekwewo semunhu ndite munhu kwai neramangwana ndinogona kutozovako imba yangu inonzi imba. nemari vatechera aiwa kuvaka imba kwandopedza kutaura kupinda mumba kuenda amai vari mumba ukana usiri amai vari mumba sekuruka hauna chiremerera pasi pezuva. vachivakabve kwapinda ka ukazoona kuti kwakadimbotsvaka mushonga wekutengesa zvavaitengesa izvi pane kutsvaka mushonga wekutenga ukatachira? ndinozoti munhu ukaita desperate pfungwa dzinozorekera pazero kudzoka kuita dzimwe mwana mudiki cheche zvaunongokudzwa unofurwa nevanoti ngatidai ndo zvaunongomuita sei ndomuitsviro zvakaita. saka vana vano vachita amaronda basa handitodi kuti vana vangu vazive izvozvo kuti ndinye ndichienda kupi vanongozondosara tosara kugoko zvokuti vazive kuti ndiri kubva kupi ndiri kuenda kupi handiri kuti vazvizive ndokanganisa pfungwa dzevana vangu. vakura zvakaita sei? First born yangu ine 8 years second born ine 4 years. unotogara navo kana kuti ndogara navo? oyo unozokuti kana wakuendawo kuonekirika saka kuti shure wauri kuda ndeye kuvaka imba? ya sekuru vandibviswa munyama wemhepo yechihuri chiro chandipinda ichi. but mhepo yechihuri Melisa wakazvitsvagira kare handotavavarorwa murume akazotsakatika? handinawo zvitsvagira tiri dana ndakazvitsvagira ka ndakadai ndakangotangidzira sekuru kungoti kubva muusikana nekutoenda kubhawa asi ndakatombosarudza ndakatobvisirwa ini vabereki vangu vakatodya ini but hameno kungofa kwakaita hameno mhepo yakangondipinda mhepo isinganzwisisiki ndoyandoda kuti sekuru andibvisewo mhepo iyoyo. mazvidza sekuru hanzi ndibvisewo mhepo yechihuri muzukuru zvinazoti anokwanisa here kuzopedza mazuva achikwanisa kugeza mushoka? aiwa ike zvino ndinogeza zvamwari chezvizvo sekuruka ndaombera kudai ike zvino ndinogeza kana madzimodzi wese kana makanditi gore rese kugeza kusingadzimbe kokoko aiwa ndinogeza. machinzwa sekuru chichemo chemuzukuru ya chichemo nechinzwa but chinoitika mukomarobe pane madhimoni anobuda kana tapiwa dhimoni tinopiwa mitemo isusu anyapona patakanakira tinoita basa zvazviri saka asikana ava ndakanzwa vamwe rimwe gore vamwe anopiwa midzimu yenjuzu saka asikana ava yaifanira kuti paanogara achitoti kuita kusi kupenya handiti saka kana auya panzvimbo yekupenya ipapo akabva aita bvuri remurume handiti saka isusu kazhinji tinoti chekutanga tinzwe kuti bozi ndikatarisa kuno kugirazi kwangu girazi ndo rinochemera zukuru mukomarobhiri girazi rangu iri ndikatarisa inini wazukuru atati sekuru tikuda sekuru girazi rao tizomboriwonawo saka idini manje even imimi hamusati mariona saka imimi ndivo akatanga ndikutisa patv wotaura kuti hanzi toda kuriona koimi vakamboriona here saka aiwa isu toda kuti musikana ambofemba because pane kana akumbira kuti ndoda kuti ndibatsirike ambofemba akafemba mishonga yetu unoti
because ane nguva yemushonga wainzi noti ndikuona mushonga yo une 5 cents yekudhara toti kana tisingati mistake ndikautasa mushonga wakanyikwa tiki munoziva inonzi tiki saka munhu wacho imbladaya aiti kudhara mushonga wake yati kana aita kana munhu wokugwanda njuga aita saka mushonga wake uyu wangolofana kuti paanongomira patouchline varume anditi kupfeka patara mushonga wokupfeka pai ndepekuti akapfeka kana akaita 10 iye anzwe kurwadza kana anzwe kurwadziwa kana kuti so varume anenge achiti tiri kurara neuyu asi zviri kutolewa ongoli mushonga wakaipa. Saka isusu asati pe mhosva kuti anze akatanga patakamupa mhosva mwana uyu anga ashandisa majini anga ashandisa spirit yake yekutanga yekufirwa tikabvisa mhepo asi nhasi uno ndikatasa kugirazo kuno ndikuona kuti ko chiri kubuda pamaso pake chii mofu uyai mutambidze musikana uyu tufoja mbichana afembe tuinzwe kuti chinobuda paali apa nokuti kutaura mukomaropi hatigoni kufamba nezvinhu zvakadai wotizandise kuti ndichenesei ndongomba mutandangozi waenda muno mumatare kamuno ndosaka ndakataura kuti isusu vasikana vekupinda matouchline vari kuwanda vari maybe pamwe 20 kana 30 madays iwaya vamwe akabva kwamutare vamwe akabva kugweru handiti uyu ndiwo kuchitungwisa aisi zirimo here munhu torai gate izi rine muswe uyu muise padhuze apa mumutenderere 2 times isai baba padhuze baba kumazoe kwakanaka stereki bichara mofu torai muswe mofu nimbiya mana iyoyo sumudzai mbiya iyoyo muchitendera muchimisa tumvura bichara so musana muchimurovera mvura ndomuchiuno ndomuchiuno macho isamuchoka mofu isamuchoka mofu shave ndozvinhu zvokumazowe kwete ndajabolanze auya nemushonga endai kutsoka right toda kuziva kuti chiichi taura nare mofa ndiani chii nopatinotaura paipa kuti mashawe vanhu ari kuita kuti vanhu ane njusu saka musikana anga iri njusu apa manje wakulala nemunhu iwewe uri kulala naye ndiwe yani ndiwani iwe ndiwani sekuru ndakamuchiva handini sekuru ndakamuchiva sekuru vekupi kumazivika kwaakaenda uko anzi kumazoe kwaakaenda unonzi sekuru ani ndifumuri wasuda fumuliwa ndangoziva akaziti komanje poto watofumuka kudhara aiwa zita rangu anditauri zita rangu anditauri aiwa taurai kazita tiziveka unondizivere toda kutokuzivai manje wangena mimba mene simungenewa kaino manje mapinda musingapindwika munomu koyo iwe uyu sei uri kugara pamemba so pake mwana akauya kwauri kuti akuti mubatsire aite mabasa yake iwe wakazoti ugare naye ndiwe yani unokama naye here ndakachiva kusimba kwaakaita handina kukama naye kusimba chete ndokwandakangochiva akasimba papi achipeka mamini mufungwa tikatadze kumuchiva here ye tatomuchiva magare yake matakautisa zvamunoita ndinotomushandisa uyo haachatororwa chimboita itoni maseka iwe zvakaoma tikakuona kana pamwe tikamuchiveoka iwe wakamuchiva ni mwana wako here iye akambouyire kuti umubatsireka
ndinobatsira vamwe vachienda suyo ndikakundikana. Oyo akundikana zvinocha musunungure Kana ndikazofunga funga mofuita isa tinoda kuti atitaure zvinhu manga saka anorarama sei? Taurai. Andonzi apiri. Apiri, muda kuti mwana ararame sei kuva makachiwa? ndotake mukadzi wangu wechi4. Wechi4? Saka ikubva zvamakamuchiva makamupochi? Saka anorarama sei aine mhuri yaanoda kuchengeta? iwe choka iwe Piri. Choka pamenepo. Zakwana mo. Yamtole mafuta. Vana kana chienda kunotsvaga kushava. Kushava vari kunotsvaga pese. Saka zvikunakidza stereke because iwani. Muzore kumakumbo. Nemaoko. Asi ndapiri wegolide vai. Mazore ndeukwari kaupiri. Mukadzi wako wechi4. Wechi4. Yeah. Akavachiva magari waya. Wanyanya pfeka mamini. Enda kunanga. Ungapfeke mini uchienda kun'anga. N'anga yachiva mani. N'anga idzi. Imi n'anga dzacho akasema. N'anga dzachupa idzi. Vachiripira apira. Apiri aripo. Muchiripira apira. Aendawo. Alright. Alright. Yeah, asikana. Tinotenda. Anzi tateguru wenyanga auya. Pamakanobata. Imi makati makaenda kunotsvaga mishonga kuti mubatsirike. Nasuno makuti sekuru ndibatsirei. Sekuru zvakazo kufamba. Imi ndimakaenda kumazoro. Kumazoro ndina andikuzive. Imi ndimakaenda kumazoro kun'anga. So nasuno uyu makuti shupa. Isusu panzvimbo yekuti ndakakutaurira kuti musikana mari haimhanyiriwe. Inomhanya bichana. So ukageza makwenzi aya. Pfuma inouya. Imi mukamhanya. Mukabva mati aiwa ndanzwa shamwari dzangu kuti kumazoro ndokune n'anga chacha iyo inodarika achapora. Saka Piri ari kutaura kuti akutaura pauri anzi pese pauri pese unorara nawo. Saka ameno. Anzi ndavachiva magara. Anzi Apiri akachiva magara. Waienda wafika timamini kwavari. Anzi nhasa abude pauri iwewe. Magara iwo aenda ari kudiwa naApiri. Makanda makapfeka chii? Tena ndapfeka sketi. Hanzi zvinova mukadzi wavo wechi4. Azvikoni. Zvozvitori. Azvigone iwe vakatokutora vakatokuisa dzimu pamberi pavo kuti iwe uite mukadzi wavo wechi4. Ndiwe mukadzi waApiri. Apiri tu. Apiri kabanga ndokuMozambique kabanga ndokuMalawi. Alright. Saka aiwa. Saka zvido zvemuzukuru wenyu sekuru zvofambiswa sei? Mukoma Robe nyaya iri kunetsa. Nyaya yekuti vakadzi vanorara nezvinhu. Ndofunga iri ndodare rangu rekutanga kunzwa kuti chiri kurara nemunhu chiri kubva kumunhu. Chiri kurara nemunhu chiri kubva kuna godobori. Chikurara chiri kune munhu chiri kubva kuna prophet. Chikurara nemunhu chiri kubva kumapastors. Saka iri radambudziko rekuvarapi. Because munhu ari kuenda kun'anga achinotsvaga rubatsiro. Asi susu vanobatsira vanhu taakuchiva. Ndofunga achataura kuti ndakachiva magaro. Saka mwana uyu zvaida kubatsirika zvacho hazvisizvo. Saka ari kushandiswa. Saka zambuko latingakwanise kuita ndere kumutsvagira
makwenzi nemafuta edu kuti agone kubuda mukati mematambudziko iwayo. Ndiwo chiwombe ndekuti taziva kuti achiviwa. Saka ndo pamunoona kuti vamwe vari kulala nazvo zvavaifanira kunge vachiita zvinotorwa nemubatsiri obva azvisa mumba make choita chikwambo. So kubva tami iyoyo uyo ari kubatsirika hapana chaachakwanisa kuita. Alhamdulillah. Saka ndide urombo kuti pari kutyisa kuti mwana uyu wamudambudziko wamuhondo apiri ndiwo ari kutoita nkadzi. Saka pese paagara boyfriend ikauya ikamedza mate ichinosvika padhuze apiri vanenge vatomira mapapiro. Saka apiri vakutoita sejini kana kuti mudzimu wakufamba uri pakati pevanhu vapenyu. Saka mwana uyu nzva akaroorwa nedhimoni. Saka ndo pamunonzwa achiti zvikwambo izvi ndio mhepo. Saka mhepo iyi tichashanda nayo ende inoda kugezeswa, inoda kudzingwa nokuti ava vatora mhepo yavo vapfekeza mwana wasina naye ukama. Zvinonzwisa tsitsi. Mwana anenge ane vana wakamitiswa kana kuti wakafirwa uko. Asi apiri panzvimbo kuti vabatsire mwana vagara naye, vagara nhaka yavasina kupiwa naana atezvaro. Ende dai kuti dzinza lacho libodzi bheta. Asi mwana akatobva kuno kuti ndikunolipira kutoisa mari mundiro akutenga mamhepo. Alhamdulillah. Saka zvinotukisa vese vanobatsira zvichisoresa nokuti hazvinakiti. Alhamdulillah. Saka isusuwo ndisuwo takutonzwa tsitsi tichamubatsira kusvika awane zambuko rakakwana. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.